Hi guys, please don't forget to subscribe to my channel. Asi ndinoda kutaura pamusoro pevasikana vari kukura. Vasikana. Kune vasikana vanoti hanzi ini ndiri kuda kudanana nemunhu ane mari kana kuti ndinoda kuzoroorwa nemunhu ane mari kana kuti ndinoda kuda kuroorwa nemunhu ane mota. Vasikana Dzidzai kudanana nemunhu welevel rako. Kana iwe usina mota usatarisira kuti hanzi ndoda kuzoroorwa nemunhu ane mota. Kana iwewe usina mari usatarisira kuti ndoda kuzoroorwa nemunhu ane mari. Dzidza kushanda yako iwewe mari. Dzidza kushanda utenge mota yako iwewe. Wadaro wava nemari yako chitarisira kuzoroorwa nemunhu ane mari. Ende kana usina kana chauinacho danana nemunhu iyeye asina chaainacho ichocho. Modanana moshanda mari dzenyu mese. Zvitori nani than kuti hanzi ndinoda munhu ane mari. Ndiri kukudzidzira vasikana kuti mushande, shandisai maoko enyu munowana mari. Vasikana, kune vamwe vasikana kune dzimwe nyika uko vari kushanda vasikana, ende chinoitika rudo rwekudana nemunhu ane zvinhu zvake ka, unongogara uchingoti maita basa, maita basa, ungoriwo kungotenda chete, hapana paunombotendewawo. Ende rudo rwo nderwekunyengerera futi. Saka dzidza kushanda zvako. Ukashanda ukaita mari yako, wodananawo nemunhu ane chii, ane mariwo dzake. Ndoda munhu ane mota. Munhu ane mota unomuwana pasaidi pasaidi nepawakapakawo yako mota. Ndozvinoitika. Saka vasikana ngatishandisei, shandisai maoko enyu awo, moshanda, kushanda nesimba, dzidzai kushanda. Zvakawanda zvekuita. Izvezvi yava kutobvunza umwe musikana kuti unoda kuzoitei muupenyu, unoda kuzoitei. Pfungwa inotanga kumurana maari musoro make, hanzi unoda kuzoroorwa. Shuwa ungada kuzoroorwa shuwa mukore unowu ndewekuti hanzi ndoda kuzoroorwa. Haana kana akangogara zvake kungoti haa inini inini ndichazowana munhu anondiroora. Ndoda kungochengeterwa. Munhu anokuchengeta mubereki wako kwete murume. Murume hakuchengeti, anokuchengeta mubereki wako. Saka kudzidza kushanda, ukashanda mwanasikana, washanda hauna nguva yekunyengerera munhu stereki because une une zvinhu zvako, une uchizvimiririra pachako. Woti vabereki vacho havana mari, vabereki vako havana mari, woti hanzi ndoda munhu ane mari. Akakunetsa munhu iyeye anokuti dzokera kumba kwako. Nemi vabereki musakurudzira vana kuti vade kuita zvinhu zvisirizvo zvinovakanganisira mangwana. Danana nemunhu welevel rako, munyatsoziva kuti zvinhu izvi takazvishanda tese, ende rudo irworwo runolasta manje. Hapana anoti hande zvangu, he ndi ndakazvishandira. Danana newezera rako, danana newelevel rako. Munhu ane mota unoiwana pane pawakapakawo yako mota. Munhu ane mari unomuwana kana iwe une yakowo mari. Saka girls, please dzidzai kushanda. Kune mamillionaires vanasikana. Zvaitwa kudhara zvezvo zvekuti hanzi murume ndiye anoshanda ega. Ukatarisa mamarriage mazhinji, kune vanhu vakadhivhosa vazhinji nenyaya idzodzodzo. Zvese zvine zviripo, but mumarriage hamusi kugarika. Asi ukadanana nemunhu welevel rako, mukashanda zvinhu zvenyu pamwe chete, zvinoendeka. Saka girls, please, ndiri kukurudzirai kuti mushande, ende musamhanyira kuda kuti hanzi ye ndoda kuzoroorwa nemunhu ane mari. Shandai vanasikana, mushande muite mari dzenyu. Ende kukaita mari yako hapana munhu anokumanejera zvinhu zvako because ndiwe uri kuzvishandira mari dzako. Thank you. Please don't forget to subscribe to my channel.